Right, mamuka zvakadi maZimbabweans mose. Aiwa, tinokudza Mwari, tinokudza Musiki mangwanana ano. Ngaarambe achiisa ruoko rwake pamusoro pevana veZimbabwe. Tinokurudzira mumwe nemumwe patime yakadai kuti usave nepfungwa dzekudzokera kumashure pamusoro pechimurenga chatakatanga. Chimurenga chirwiwe nekungofumura masikireti ese. Ndo zvinosaka kuti chimurenga chisabudirire izvozvo. Zuro ndakambenge ndati ndine zvandoda kukupai asi ndakazorumwa nzeve nevamwe zvakanzi kune vamwe vanenge vari maGB still kana makaisa nhinge vanoningirikina. Vanongozongoforward. Chinenge chida kuti vanenge vari pano pane imwe information inongotaurwa pano ichiperera pano but hazvina dambudziko zvazvo. Ini ndiri kutaura mangwanano. Ndiri kuti shingai musafe makadzoka kumashure. Nokuti hapana chamuchadzokera kumashure vamwe vedu vari mujeri. Hapana chamuchadzokera kumashure vese ana nhengi journalist uyo akasungwa nanhasi uno ari mujeri nekuda kweregime. Nekuda kwefreedom yatakatarisana nayo. Asi regai ndikuzivisei ndichiti ichi chinhu ichi kupera chapera. Chinhu ichi hamusi kuziva mamuvhiro achiri kuita. Chiri kumuvha zviri very legendary. Ende chinhu ichi chine vadzimu chinhu ichi. China Mwari chinhu ichi. Ndinogara kuti ndichikutaurirai. Munangagwa haana kwaari kuzoenda. Vadzimu vakatsamwa zvakaipa. Ani mazvoona ropa raakadeura ndo rasaka nhasi unoyo ataike njere zvaakuita zvezvezvi. Ani mazvoona zvezvamunotoona papublic zviri nani pane zvaanoita kumba vakomana vesekiriti vanotitaurira kuti hazvina kumira zvakanaka. Saka ngatirambei takashinga, ngatibatanei. Chimurenga ichi hachisi chemaindividual, ndechedu tose. Ngatibatanei. Totarisana negwara rimwe chete. Totarisana nestruggle imwe chete. Nyaya dzemablaming game, nyaya dzekusvosvera vamwe vachizvondana, kana vamwe vakutorwera rutwe zvigaro kuti ini ndini ndakuzotora chigaro zvakadai, zvinopesana nepfungwa yerusununguko izvozvo kuti ezvino tichiri mustruggle tiri kuchemera kuti mambarawe ngaaende. Kune vamwe vakutorwera rutwe zvigaro kuti ndini change ndiri chakati. Hakuna zvinhu zvakadaro zvezvi. Isa hatisi kurwira zvigaro. Andi mazvoona tiri kurwira kuti Zimbabwe isununguke. Idzokere maoko evanhu. Ipiwe mutungamiri anotaura nezwi rakasununguka. Anouya nemareforms. Anoita kuti vana veZimbabwe vararame. Anoita kuti muzvipatara muve nemushonga. Anoita kuti macivil servants edu ahore. Anobvisa udzvanyiriri. Anobvisa kukepchwa kwaita judiciary. Anobvisa kukepchwa kwakaitwa ma-institutional government. Ma-law enforcement. So ndo zvatakatarisana nazvo izvozvo. Ndo zvinhu zvatiri kuchema kuti tipiwe mutungamiri. Anditi? Ane tsitsi nevanhu. Anodhinaunza corruption. Ndo kavatungamiri ivavo. Vatinoda vanotaura kuti pasi nezvigananda. Kwete vatungamiri vanoramba kuti zvigananda hakunai. Ivo vachidya mari nezvigananda, vachimora mari yenyika. Saka ngatibatanei. Time yemablaming games yakapfuura. Ani mazvaona? Ngatibatanei totaura nezwi rimwe chete. Nyaya yekurwira mbiri, nyaya yekurwira ukuru, haisi time yekuti tichidaro nawo. Haisi time yekuti tidaro nawo. Ngatinzwirei tsitsi vamwe vedu vari mukati. Takataura takati vanhu havasungwa, takataura takati vageza vane zvavaitawo zvidiki zvavanenge vakwanisa, but ijuti remunhu wese kuti pane patakwanisa padiki ipapo. Ngatiendei tiende tinoona vanhu mabhuru edu, mafreedom fighters edu. Ani mazvoona kana makakwanisa kutenga kana mapureti esadza amunenge matenga iwayo makanovapa zvese zvakakwana izvozvo. Kana makakwanisa kuwana 20 years makaendawo makanovapa, hazvina dambudziko izvozvo. Hazvide mukuru izvozvo kuti akutaurire kuti chiendai kana kuti ningi. Ani mazvoona. Saka tinoda kubatana. Nekuti kana muchimbotadzirira vashoma ivava 100 ivava. Ko takazoti alright taakutora pfuta vakomana chachaya, taakutora pfuta vakomana mayouth ngatichitongo chichaye, ngatiningirine. Mazoti kana kukaendwa kuhondo kune vamwe vachapfurwa, kune vamwe vachadi, munozoburitsa here mari yekuti varapwe. Saka ngatibatanei titaure nezwi rimwe chete mangwanana ano. Nhau yedu iyi yakatodairwa kare. Ndinoziva vazhinji muri worried hysteric zvadai vakomana. Kungoti zvandinoziva vamwe hamuzvizive.
Vamwe tinoona vanondicriticize chaizvo mumagroup vanotaura zvakawanda. Aiwa handina time yekuswera ndichidayira nevanhu mumagroup. Vamwe vanoda kutidzorera pasi, vamwe vanoshungwe kuti nyoka yemabhunu dai adonhera pasi. Aiwa hazvina basa patime yatakatarisana naye. Ani mazuva hazvina basa patime yatakatarisana nayo. Itime yekuti Zimbabwe isununguke, ende iri kuzosununguka. Mudzimu wakada kunatsoexposa Mnangagwa, who is he? Makatarisa kumeso kwake uko murwere murume dai munhu chaichaika aingoti avarume inini ndirege ndinozorora. Aifanira kuenda kunozorora finally angonozorora kuti ndakuresigna. But neumbimbi ndoga anoramba achipushwa nematsotsi aya. Asi handimukona nyaya dzavo dze2030 manje vadzinyarira vashaya balance nawo. Handimazviona. Asi vari kuramba vachienderera mberi kuba upfumi hwedu hwenyika. Saka imi michiregerai kudzoka kumashure. Musanete isati simbobva takadzokera kumashure. Nokuti tine zvatiri kuziva, tine patava patiri kuziva patisingagone kuti tikutaurirei. Saka rambai muripo, rambai makapfeka mweya wehondo kusunungura nyika. Muzorarama. Ava vane madhigiri ava vawane basa rakakwanira. Ava vane madiploma vawane basa rakakwanira. Macivil servants vagorarama zvakanaka. Kubiwa kuri kuita upfumi hwedu hwenyika zvipere. Kubiwa kuri kuitwa land yedu zvipere. Saka rambai muchipfekwa nehondo mangwanani ano. Ndati ndikuzivisei kuti hapana chikuzobva chakadzoka kumashure. Handimazivisa. So far patamaka mamakisi acho tatowana Geza ane 100%. Mnangagwa ane 3%. Tanga tichiweka mapoints, anga tichiweka tichiona mamiriro akaita chimurenga. Musave makadzoka kumashure. Vana vechidiki imi mayouth ndimaifanira kunge muri pamberi muchaenda pashure pavamwe sadza. Vakasungwa. Vakasungirwa kuti imi muve muripo. Murarame zvakanaka. Ana amai nana sekuru nana mbuya, mabusinessmen nevamwe vese zvienderei, hapasi kunzi korektai mari mupe nhingi. Kana mamuri mumakomuniti imo makaona kuti pane mumwe mufana wechidiki anenge achitrustika, munongomutuma nemari, endai mupe vakomana vari kujeri chikafu vararame, vasafile kuti vabitirewa. Tinoziva vamwe vanotaura nepawo, uye ataura nepake, uye ataura nepake. Ndine information yandinopa vanhu inobva kwandiri. Ndine information yandinopa kuvanhu yandinopiwa nemukuru waGeza Direct. Asi kune vamwe vanenge vachingotaura zvisina nebasa. Saka hamuchazovhurika zvenyu, muchazoziva other side of this struggle. Ani mazvinzwisa. Ina handina kukrema kuti struggle ndeyangu iyi. Takabvira tichizvitaura, ende patakanga tiri pademonstration takavhurira munhu wese, hapana munhu atisina kuvhurira. Ani maona kubva kuopposition party nevese hapana patisina kuti hatina kubvira takrema kuti ndeye ZANU-PF, takati ndeye munhu wese. Saka ticharamba tiri ipapo, ende tasvika nyika iyi ndeye munhu wese. Ani mazviona zvekutanga kuda kuti ninganza ari kuda kuita chairman that's rubbish. Isati sikurwira kuti tichazova tiri muparliament isu. Isati sikurwira kuti tichazenge tichiitwa maminista. Tiri kurwira vanhu nekuti ndo vari kutambudzika. Ani manzwa. In my previous statement ndakataura paipe takati isati sikudzoka kumashure. Ani manzwa. Dai kudhara takatova akomana vakatenda vakatopinda kudhara itoriwo izvo zviropa richideuka, but mudhara akaramba, mudhara Geza akaramba akati no, tine imwe nzira hatisi kuda iyoyo. Do you think we are stupid? Vafana vari ready kudhara izvezvi zvekutoti vakada kupinda. Kana ndichiti vari ready, handisi kutaura masoja, ndiri kutaura mayouth eZimbabwe kuti kana takati izvezvi vakomana pfutidzi pindai. Chotoskera chachaya mapurisa akanotorwa pfuti mumakembu. 2 minutes kakungoti vafana takavapa pfuti apa vanonotora vafana vamwe kudhara vamwe vacho ma-ex combat, vamwe vachina masoja akatorita vakapiwa pfuti apa vakomana vanotorwa pfuti. Mapurisa ai 2 minutes vanenge vatorwa zvombo zvezvi chatochaya mari meme. But mudhara akaramba akati nyoka yemabhunu hatisi kuda zvinhu zvinodeura ropa. But don't think we are stupid. We can't tolerate Emmerson Mnangagwa kuti aramba achiita zvaari kuita izvi. Animazwa. Saka kumira kuti tisaite zvipfuti izvi inyaya yekuti tiri kuziva kuti game redu ratinoda kuti rakapera. Dai taiziva kuti hazviite izvozvo, dai kudhara takatotaura kuti hamudhara regai vafana vachitopinda. Saka vamwewo tinonzwa vachiti social media haina basa, social media haina basa. Imimi ndimunoona sekunge isina basa. Mnangagwa himself akatoona kuti social media ine basa. That's why akatocreate a body revarakashi rinogara richikurakashai riri kukutemesai musoro each and every day. Munofana kumira iyo kuona Mnangagwa achitoti endai munorakasha musocial media. Akaona simba resocial media.
mufunga kuti musangano mazuva ano uchagarwa pasi pemuti zvakare zvokunzi ndiri pano ndiri chairman, zvimwe zvacho zvakungoitwa pafoni muno muchitopanana madecision ipapo. Saka ukaona munhu anoda kumhanyira kuti hanzi zvepafoni hazvina basa, zvazodi munhu idhandahead, achiri kurarama kustone age. Social media is very powerful. Takatanga rini ko nyaya yekurwisa Mnangagwa? Takatomboburiswa mumagroups ekuZANU-PF kuti tichingo-expose uri wawiki nechivhayo. Vamwe vachitoti tinopenga, but now nyika yadaira. Saka pakaitwawo basa rakanaka, dzidzai kutenda kwete kuda kungoona ma-blaming games chete. Ninga akaipa. Ndo dambudziko ramira mumaZimbabwenzi. Mune jealous rakaipa. It's a very dangerous business, jealous. Even muri kupusha sema agenda, unotoita kuti wacho ari pamusoro wacho ngaadone, kana adona zvozodii, muri kupusha sema agenda. Vhurikai vana veZimbabwe, vhurikai. Jealous iroro ndo rakaurayisa vamwe hondo, ndo rakasaka vamwe vasadzoke. Jealous. Vana veZimbabwe bvisai jealous. Godo chairo bvisai godo. Chimurenga chatiri kurwa ndechekuti iwe neni tiwane chikafu patebhuru. Siyai zvamuri kuita izvi. Chini chine vadzimu ichi. Kwachakabva vamwe makanyarara. Muchitodzinga vamwe magroups nenyaya yekuti takati Mnangagwa ngaaende. Mati aiwa muchatisungisa muchiramba. Nhasi uno mazodaira makuda kuchita kunge ndimi waridzi futi wechinhu. Atidi une iwe.